Ishe ndibatsire uri chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntaure chokwadi padare. Right. Prince. Wari. Ishe ndibatsire ntaure chokwadi padare. Tapiwa. Ishe ndibatsire chokwadi padare. Amai muronda. Ndima kumana muda kuti anopadare rawa. Taurirai dare naiwo achinzwa nyaya yenyu. Augara magaro wada kutoita mudare mangu wakadaro. Zvakaita ndezvokuti vakomana ngati uyo ari padhuze neni ndiye akauya kuna baba. Ndobva vauti baba takafamba tikanobata kuti mama wakuru ndiwo muroi. Saka avaindi vataurana nababa. Baba azodzoka zvakati baba saka muri kufungei nemuroi wenyu kake chipiri. Saka baba ndipo vakazaya ndibva vazvitaura. Kubva taenda tichida kunotaurirana nevakomana. Tingokumbira mumbopa ukama hwenyu kuti tigone kubatanidza nyaya. Ukama hwenyu vakomana ava vana vangu. tobuda mberi. Uyo ari kumucheto mwana womunin'ina wangu. Munin'ina wangu akashaika. Uyo ari apa mwana womunin'ina wangu aripo. Takaonekwa tiri vatatu pamurume wani. Imimi mamai muri vana vanyamunhu. Ava vana venyu ava. Kanaka. Saka ndomamira akaita nyaya yekuti takazoenda kuna baba tichida kunotaura nyaya yacho. Ndobva tasvika kumba ndokuti ndogara kumateni. Avakomana vanogara kuAlabama ndokune musha. Saka tadaro vakomana tikasvikwana pane uyo mwanga asipo anodhiraivha mota. Saka asi patakasvika parengi paokei baba vakamutaurira kuti tiri kuenda kumba toda kuti titakure. Akati ndiri kuenda kana ndadzoka ndokutakurai. Saka time yakazoenda baba vatopedzawo basa. Tabva vati ko uri kupa akati aiwa handisipo handipo. Kusvika tatsvaga imwe mota ndobva tahaya nokuti hatikawanda nevasikana. Ndobva taendako kumba. Tasvika kumba ndobva nyaya yatanga kutaurwa. Saka nyaya yakataurwa zvokuti uyo akatozobuda munyaya akatotisiya tiri mumba. Akabva ati zvamune maronga ndozvamuzotitaurira. Ndobva uyo mukuru uyo atumirwa afonerwa nababa. Vakati ko uri kupi? Handakudze kuti tiri kumba tine nyaya. Akati zvino ndimutaura. Ndosatakurana anoenda kuRondo. Kana ndabva kuRondo handisi kuziva kuti kumba iko ndosvika nguvai. Baba vakati kumba kwedu takabirwa huku. Saka hatigoni kuti tiparare pasina futi chii vanhu vakuru. Pane vana vadiki. Vakati saka isu kurara pana hatisi kudii. Hatisi kurara ndobva tahaya futi mota. Vatadzokera kumba. Uyo atobuda akatisiya mudare matoni. Nyaya mai ndeyekuti makanangwa uroi nevakomana ava. Ndoyatoda kuti titaure chete. Vakomana titaurirei. Iwo uri apo pakati tiudze zvekutaurwa namai kuti zvakafamba sei. Pamusoro ichangamira. Tingati takafamba ndobva taenda kuHarare. kuHarare kuna Sekuru Tasu. Kunani? Kuna Sekuru Tasu. Tasvika kuna Sekuru Tasu takanzi endai munouya nevabereki. Inganga Sekuru Tasu. Tanzi endai kuti tinouya nevabereki. Takaenda ndobva tadzoka ndobva taenda kuna baba. Ndobva tadzoka kuna baba ndobva tati kuna baba. Baba hanzi tuye newe nanamama. Baba zvokuti vakazonhangirira kuzivudza muchembero kuti hatizivi kuti vakataura sei. Tinonyepa. Hatizivi kuti matauro avakaita vakataura sei. Vati makabuda mukaenda kwaTasu. Takaenda. Munani? Takaenda tiri 2. Imuri 2. Maenda kuuya ndobva madzoka mukaona baba. Mukati baba kwatata buda pamakamboenda mai mavaudza. Ivo kuti ngati kana kukutadza changamirira. Inzwa kashamwari.
ndati inini pamakanga mabuda makanga mavaudza here? Ndiri kungoda chete kungoziva kuti zvakafamba sei chete. Makavaudza here muchienda kana kuti makazongovaudza mudzoka? Makazovaudza madzoka? Handitika mavaudza makavati chii nenhau yamuchemberi? Mune chamakataura nezvamuchemberi kana kuti makangoti tanzi? Takati isusu tanzi baba tuye nemina namama kwatanga taenda. Ivo vakati chii? Baba baba vepo wakapatsikatsi havana kuti pamhinduro izere chaiche kuti tirwise kuti vari kubeka nakavasua. Havana kubuda pachena kuti vari kuda zvipi, asi ndo vakazonoudza mai zvamusingazivi kuti vakavaudza sei. So chandoda kukubatsirai vanangu, nemakore mangani? 22. Iwe 27. Mese muri vadiki kufestival yangu. Chandinoda kukubatsirai handitika atitenderwi nemutemo handiti wenyika, tisati taisa wamama wenyika kuti tisvike patinonangana kana kuudza munhu kuti uri muroi handiti. But patinoenda kunotsvaga kubatsirwa kana tapuwa gwara rekunzi ngatiuyei tese, hapana anofanirwa kuramba handiti. But kuzoramba kunovepo manje ndekokuti patamboenda paya hatina kuenda kuti tadi tawirirana handiti. Chekutanga chinodiwa kuronga dare richibva pamba handiti. Baba muchitiona muri vana, tiri vana vamakabereka, imi ndimi baba vedu. Kana tasangana neproblem hatina umwe watinoudza kunze kwani kwenyu. Saka nyaya tinayo panapa isusu tiri kufunga kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Zvinhu hazvisi kutifambira zvakanaka pakati. Imi ndimi baba vedu, topaita sei ndimofanira kutibatsira muchitora taski muchiipa kumuridzi wayo handiti. Tonzwa mhinduro iri kupindurwa nababa, chave chigondora chave chimombe handiti. Baba kana maramba kutibatsira isu takubuda toga tozokuudzai tadzoka handiti. Kune n'anga dziri kudedzerwa maredhiyo dziri kuita kudada nemabasa adzo handiti. Toda kuenda kuna sekuru Niki kana toda kuenda kunani titsvage kuti dambudziko ratiinaro riri kubva papi, nokuti ndo zvatiri kufunga kuti taita problem handiti. Muri kutaura nemunhu ari kuda kana kusada, muri kutaura nemunhu wamusingazivi kuti achakupindurai kuti chii. Nhasi mungadai muri kundiudza kuti baba takavaudza handiti, right? Maenda madzoka kuya nhasi uno mungadai muri kuvati baba patakadzoka kwasekuru Tasu takakuudzai kuti amai ndiye murohera, kana takakuudzai kuti isusu tese takanzi ngatiuyei. Ndozvavanoita n'anga dziya, havashandire munhu asipo vamwe vanoti uyai mese, imi muri vana kai enda motora vabereki venyu handiti. Nhasi uno tingada tiri kutaura nababa nokuti pandichapedzesera ndakutaura ndinovada pano handiti. Mazvo iwe uda kutaura taura tinzwa. Inzwaika chandoda kukubatsira ka uchikomana, munofanira kutanga maziva background yemubereki. Wati 27 years pa 27 years also mwana mdiki handitika. Unofanira kuziva background yemubereki wako kuti baba vangu ndichikura ndakambovaona here vachinzi vaenda kun'anga, baba vangu ndakambovaona here vachinzi vaenda pamuprofita, baba vangu ndakambovaona here zvichinzi vanatsika mutanda
Andidika. Zvino zvatazangana nechallenge iyi mutaro tomutanga sei because nyaya ikai yakutoda zvakati. Andidika. Tinomutanga sei because hatisatambomuona achiita izvi. Andidi. Mogara pasi manje. Kuti dambudziko riri kutoda n'anga. Dambudziko riri kutoda mupostori. Dambudziko riri kutoda tsika mutanda. Asi mundaraunda haamo mazviri. Handidi, but kana ari innocent munyaya dzatiri kusangana nadzo, kana ari innocent mumaproblems atiinawo, hapana paanoramba kuti tiende tinotsvaga munhu anotigadzirisa paproblem. Handidi, ndo nyaya dzatinoti kana muchiita. Handidi, baba ndibaba vako, kuti uye pauziye dambudziko ravakasangana naro. Handidi, kuti ukure kusvika pekuti hakuna baba vangade kuti mwana wavo wamboshupikira kuti 9 months akaberekwa mudumbu ramai, oberekwa wokura wosvika paurapo kuti handidi kuti ashande, handidi kuti aite mukadzi, handidi kuti aite vana. Handidi, but hazviko here izvozvo? Hazviko here? Zviriko. Handidi, saka tinoda kuti ndikubatsirei ndichidai. Imi kana musina kutaura nababa, kana kuti makataura nababa, matauriro amakaita, kana baba vakasumuka vakanoudza mai vachivataura kuti vakomana vati muri muroi makazodai, ndoda kuvaripisa ivo pano. Because kuti mutaure nababa venyu kupotera. Handidi, muchitaura naivo kuti manzi tese semhuri tiende kupi kwakati, kana vanhu muchida kubatsira matambudziko, noti dambudziko harisire kubvunzira ka, dambudziko harisire kubvunzira. Amai ndiri kudzoka kwamuri, muri kusumudza ruoko ndichitaura. Hamusida kuti nditaure, taurai zvamuda kutaura imi. Pandanoda kuti andipati uyu mukoma ari pandiri akataura musiwo yakati takatonobata kuti mama vakashaika vakaurawa namai akuru. Mai guru mwana wavo akashaika muchechi akaurawa namai akuru. Izvozvo toda kubatsira mwana. Chekutanga, kana makauraya mainini pakati pevanin'ina venyu, hapana wamainyadza. Maizvinyadza imi. Nokuti wamaiuraya mwana wamai venyu, mwana wababa venyu. Vakashota ndimi. Handidi. Saka kana tichitaura mashoko anoda kusefewa. Ndini here ndinofanira kuzvitaura. Ndini here ndinofanirwa kuzvitaura semwana. Hazvisiri izvozvo vakomana, ndoda kukubatsirai. Handidi. Saka dare renyu manje handingakutonganisei namai baba vasipo. Handiti ka, ndoda baba vave pano. Ndokuti dare iri tigone kudii, kurisundaidza tosvika mumapeto maro. Kana pakataurwa mashoko ekunanga mai ndokuripisai kuti bhadharai mai zvakati. Handiti, kuitira kuti tigone, noti kuvaripa hazvisiri zviri kupedza dambudziko ramuinaro mumusha. Tosvika manje pekuti aiwa ka takuda kuchienda padambudziko razoita kuti imi munange mai kuti zvakati ndora takuda kuti tidii, tichipinda pariri. But toripinda tina baba. Handiti ka, baba ndovo uchiudzwa nedare rino. Baba imhuri yenyu, kuitira kuti ngozi iri kuparwa nevana vachinanga mai uroi. Handiti ka, harisiye imi, harisiye vana vekwa baba mudiki, harisiye vana vekwa baba mukuru. Handiti, vana tete venyu, hanzvadzi dzavo baba venyu hadzisare ipapo. Hondo yatiri kutaura yekugadzirisa misha, kuti musha ugadzirisike unoda vanhu kungobatana kudai. Handiti, makutofamba panzira imwe chete, asingade mutemo wosimbaradza kuti aiwazve munozosara muri papi, iwe uri wega kana kuti muri mega, vamwe vachidai. Chibatanai semhuri, muende pamunobatsirika, kana kuti mupiwe vanhu vanodii, vanokubatsirai. Handiti, then toinda pekuti kana tichiti chave chigondora chave chimombe,
inawe kuti kana maenda kumpostori mukaona method yaari kukuudzai kuti shandisai yakakuomerai, siyanai naye. Handidika siyanai naye. Ari kukupai nyaya yekuti dzokerai kuvanhu vamuri kufunga kuti ndivo vari kukuitai zvavari kukuitai, kuti enda munowadana. It's impossible. Handiti chitsvagai munhu anokuudzai kuti zvese zvamuri kuchema nazvo zvese izvozvo ndinozvigadzira ndiri pano. Muone kuti ane dambudziko mumuone here ari kuita izvi. Handiti saka ndopandinoda kukubatsirai. Handiti haubatsirwe nyaya nehama yako bedzi. Handitika unobatsirwa nawhoever anogona kukubatsirai. Saka musati mapara mhosva. Handiti tichikukurudzirai kuti tangai mapafunga first. Vanhu ava vamai enyu ava makaberekwa nesame blood. Handi mapona baba wenyu iwanika, mamai enyu vese iwani chunu. Saka mungadai muine ukama hwakaomarara. Hapana wekwamai nini ipapo, hapana wekwamai guru, kunzi mai vepakati. Aiwa hazviko. Baba venyu ndio vangadai vachitotaura izvozvo kuti vanongoti madzimai angu. Dai pakanoita umwe manyona ari pakati ipapo manje, asiri wevava vatatu avo angadai achitori nezita kunzi vaya mai vadiki vaya avava chiri chinhu wani, vanongobatanidzwa vakadaro. Saka hamusi vanhu vanoti ndiriwo kwamai nini, ndiri hapana zvamune muchidii muchitaura. Saka ndoda kukuvakai. Handiti saka ndinoda kuti mundivimbise kuti musi wa17 munouya navo baba mai, munovataura kuti zvanzi namambo hatigone kusunda dare rakadai renyu, ndimuri kutsvaka ipo, hatigone kurisunda imi baba musipo. Handiti mukaona tapedza nyaya yakadai so baba vasipo, chivanhu chinotirambira. Handiti tinoda tisunge rimwe chete. Handitika nababa ndiye muridzi wenyu, ndiye muridzi wevana. Iyeye munhu iyeye ndiyo otoudza zvekuita nemhuri yake. Handiti garisanai zvakanaka. Mai vanoramba vari amai vakomana manzwa, baba voramba vari chii, but hatidi kutambura mumusha, mhuri inonakidza ichifara. Handiti saka ndiri kukumbira kuti muuye kudare musi wa17 nababa. Don't